Chabvutuka manje pana papaya pachiexposewa aiwa zviri kuitiwa nevakomana vari kuonekwa kunzi vari kuuya vachimaina aiwa nezita remutungamiri wenyika vakomana machina vari kuonekwa kunzi aiwa vari kunyanya kuzodera pane mutungamiri wenyika yezimbabwe kuti vanyatso kuuya vanomaina again mumagame parks as a way kuti vakwanise kuya vachipocha vachitora aiwa maprecious animals vachienda nadzo kune dzimwe nyika. Sana mina mashoko abudanyorwa panapa ndokuva subscribe like turn the bell icon tipina panapa vakomana veBBC samupotsa mapictures amuri kuona ayo aiwa ema Chinese national ane mutungamiri wenyika pamwechete nethe Suns nemutungamiri wenyika mudanyora chete. Did you know that Chinese, who seem to be working closely with the Munangagwa Suns in mining industry, are pushing hard to have a license to mine at our game parks? The license is not about mining. Chinese want to have access to animals, e.g. rhinos, elephants, and more. The plan is to kill these animals to take horns to China. Last month, Chinese national was arrested after he was found with the rhino horns. Zimbabwe, muri nherera, your country is gone. Ndomaswa munatogwa panapa zvinzi aiwa nyika yeZimbabwe yaenda, hatisina kana control over it. Isusu as citizens vanhu vakawana rusununguko aiwa muna 1980 hatina kana say, we cannot make a decision, we are not the inheritors of that land. Tiona kuti aiwa mukuma nations they are just coming vachiuya vachingoduta panapa papa. A good example this Chinese national akaonekwa aiwa ane marhino horns angawanikwa kuti obviously anenge atono hunter down maanimals from our game parks. Mashoko ari kuda panapa achitaurwa nevakomana vachiratidza kuti aiwa people they are not happy pane zvinhu zviri kuitika panguva ine, calling up kuti aiwa vakomana ava they must resign varuve pasi. Budza mafungiro enyu muri kudii pamusoro pechiitiko ichi? Pinda comment section yedu dzamafungiro enyu, dzama subscribe like, turn on the bell icon.